10 minutes later, it's really very good. Hey guys, GCC, muito boa ele. You will get it. Microphone maybe that, but you don't want to repeat it. Let you know comments. Comments. Just well, did you say guys? You can see that. Right. Guys, GDC, again, this is doing the question for Joan. This is go on and different level was really from this is go on and for GDC, guys, and school and put it up on and different up. I open my routines when I change a mic, Saka, open speaker. Login code ile hapa kwa Xbox. Unadhani washi charo shi login code ya Xbox kwa email. What is someone do? Ganji just login code ya Xbox copy. Oh, you're no chef. 66. The Benny, You go back to your 66. Which box? 57. Login. Jan. Right. Guys, yeah, no, isn't it that we just got a match? I'm going from here. Then, listen. Wait a second. Yes. As we can hear you. Okay, then you mute it another each. But the microphone, man. My earphones. In order to which are my echoes. my headphones. Cheer anything. Guys, hey, 44 and guys, among Nasim Gianni and lose. But anyway, Nasuita challenge Masai. It's a sponsor way to at sponsor the number 1 I'll win $30 US, number 2 I'll win $20 US, number 3 I'll win
Number 3, alikuwa $10. Saka number 4 and 5 ndio receive a punishment, but we choose kuti ka punishment kacho kane ngari kachiba tinoka record ka punishment kacho manje kuona manje kuti next time kuti amwana vashande nesimba pama challenge aya muona manje pama introduction manje mwene mmoja touch lollipop tinacho chi apa ichi chirapa ichi mungo taura start ningiringi saka gantange nimsudidza microphone so idadambazvakanaka tautaura kubatawo ini ndonzi Sharon Chipo Manjira ndiri first born yekumba kwa Manjira right ngandipe ice cream lollipop kune mumwe makadi sei tatoka zvekare nenhauta angadziitika muzora nhasi nozinosheni ndenge ndiwina zora nhasi ngadi mese vachimarenzi inonzi Washington amene adachanga chekuina inini awaini ndindutu makadiko indonzi mukuzei ndini nditongotora chingiri chacho zvakutongoona papi topinda kune chikomana chitoko chochi akadiko inonzi Diamond Manzera vanoisa anokutora number 1 ndora punishment iwa number 1 wait saizvizvi manje zvatakuita kuita time plus nekuti magetsi hanzi wachimusalad yo right nosheni hanzi zviseiwa chimusalad machemariyeseitia alright so zvatakuita kuti magetsi akazoenda because kuda kunaya saka tikuti magetsi anogoza kuzoenda amboenda so anoshi ane zvimapepa zvaanyora tatikuti hazviite fair hatidi kuti munhu anozvidanzi makati ini nditange saka ndiri ndatanga ndalusa muona manje saka hatidi izvozvo manje hatidi vanhu vanoita zvinhu zvokubiridza vamwe zvida vanhu vanoteerera hanzi ini ndiri team Mukudzei pane mateams who is team Shema ko team Dai guys who is team Dai team Dai pane mwana asipo guys your brother yedu hapa anonzi Motion hapa South Africa saka team boy 5 takadai also saka team Dai guys maybe ini asi ndiri team Dai anojatorowa anzinoitwa zviri sei nekuti munhu akachengeteka mumastreet comments right tipike pesi yako yemanyu yakuisa unotanga kunonga ndiani inonzi saka masisi akaisa muzimu ndokuchukucha kuvhara kudaiwo ivhare yes no stakes guys that team Dai guys team Diamonds team Washi team Shema vanhu vaimboti timu Nosheni mazuva maile omatora Mukudzei saka nhongo apa ndiyachatanganira ndiyachatangwa saka anogona kunonga saka ke unonga 1 chipepa 1 kuti 3 unonga 1 tiverengera anogona kusaverenga risiro kuti Nema right saka Sharon ndianongwa
Ya chatanga. So ndipeleke. So tikuitaga time manje phone yako iri kupi time. So tita time ngani 30 seconds record 45 seconds. Kuri pusa What is it? Can someone tap, please? It 30 seconds. I think so. Nyasha mubira na nyasha. 30 seconds. Progress. 30 seconds. Everyone is saying 30 seconds. She would have 30 seconds. Saka time ile ino yandika. Ayo asali. 20 ka. Muntu start. On your mark. On your mark, I will get a bit. Oh, what a minute. No, I mean, because I'm digging. You only got it on your mark. I'm going to ready, time. On your mark. Set. Go. Bueno, 29. Next person. Once you say come bongo singawone. Guys, ufana usupport guys. No, akubati migrini yedu karejo kana next team and all the team are no one. Yeah, but I'm going to the team no say now. Atumukutura mari. Washi?
Timu ashi biledi. Isso aí é uma instrumentinho. Timu ashi chat. Eu. Team daí. Get set. Go. It starts. Manchester. Diamonds dia una first round. Diamonds. Number 2. Diamonds. Sakatakwenda pa number 2. Second round. Number 2. Second round ita say tafana ukuthi ajikiwe. Oh, kana kuti tinogona sa magic kaka. Magic
pane mamwe tukayaka ndisakati tutu second round katika second round yechaime zvipendirana pasekond pari first round Diamond wawina saka second round tinogona kuti sei kutura manyuwani ayo because last time Diamond vanenge varusa ndo vanozotanga futizve then wodya but this time hatina kudya unless second round ikatoita kuti dhayatomubereka anenge angotanga pakudya kana wapedza kudya wopinda muzare kurepiri aiwanenge ujere maoko manje saka ikomishini yekutoti rakutiwo wakutanga pakutoriro uchipedza then wopinda nezvituka unogona rova nengoko nokuti time yeduwo manje aiwa takutanga futi isusu Diamond anogona watanga neni kana zvisinganetsi ngatingotanga neorder yacho niyandatanga saka tikutana maoko ekwanespoon takutana maoko atichangotanga maoko takutanga maoko kutanga kapa 30 seconds maybe 20 seconds ekutanga Diamond ngatodya rake tikutopedza minute handisai mvura padhuze mvura iri kupi yokumwa ndinodzipa unodzipa wanzi mvura padhuze saka sauti kuitire ngepi ichaidzitire nemvura nechikafu nazishona yawo inondinakidza kudunga chipisa chikepesi chakavharira chimicrophone manje komunyu ndoisira pai todakusa mukati mundiro izvi totodeosoreruna togorokuisa zvigura mumutomao kana ufu Izvo zvimvura in case. Zvinoita 20 seconds this time. 20 seconds. Saka mata kuna neorder yachi. Tikuina neorder yangu saka ini ndikapedza zara munofana kupinda mune zangu repiri iyi. Kuni mndwenze ndimo. Ndakoniwa tiwane number 1 jaita. Ndizvo anonyanya right. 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 Ande 20 seconds ane? Yeah. Yeah. After 30 plus 20, 50 seconds. Watanga kubidzira. Watotokudzisa kudzirwa.
Alright. Next. Mukuzai. Mukuzai. Timuku. Timuku. Alright. Sakandoti. Timuku start. Right. Next participant. Next contestant. Next contestant. Timuashi. Next contestant. Right. Timuashi is next. Go. They don't win in match. I'm like, They don't win. My rich got the jungle. My husband. My husband. Yeah. I'm the man with the timu aitaona anakumeza. Yes, right. Team Diamond. Team Diamond. Start. Oh, right. Timu ino ndo ya kupinda ndika. Number 2. Guys, no one else will win. I got to cover number 2. It doesn't say that.
let's say I'm at the team watch. The team. And my phone. Atanga kubedza that's 10 seconds 10 seconds atanga kubati ngoti maminutes aonekwa yapedza kuchiwa iwo odi ojo maminutes ashanza kani swapedza sai the next one atafuna kupita that recording my seconds right ina awangiza mami awanga kutenda mama awatenga mama kama days ambaye pia yamera kama mama timu ichapedza kutasera kandi yoonekwa kunzi kusvika pakunzi zaira pedza kuti yapedza kumedzwa then timu watikaida kupinda manje inofanira kupinda dati record yofanira kuti pakumedza dati sai and right saka patinokumaitoza nematekuni kutanga timu yo right timu muko maybe 15 seconds I know oh mukutora mani timu washi 20 seconds, 36 right start. Ngani menye zvakanaka zai ngasafanye nguva ngani menye zvakanaka magandaro asakumba
Aiwa, ananonoka. Ndatule wale. Aiwa. Sasa shiro mataura. Congratulations. Number 1, 30 years to us. Number 1 is no shiro mazera. 10 years to us. Zvinowanika tadzoka zvakare nevahwina zvakare mumakombetishini aita nhasi ndine lasina uyaruza kana mafoni 5 vari kufanira kuita punishment Saka ndio mrongo ndii. toita sei Please make punishment number 5 you owe me. Vai ganhar o homem, gosta de Number 5. não precisa o menino. Não precisa o Ui, não desmaia. Yeah, number 5 guy gauche. Guy gauche, please. Ada mau Easy. So ndifuna usona chi, ndifuna kuti sona. Kwete kusona. Ngoripeka. Ndingiripeka sei? Ngoripeka. Maluzo wote. Ulizuru mnamwita. Ulizuru mnamwita kama mtu kama mjarita. Sababu zarini. Yeye ulizi. Pale tumaza kaka ziana ziana. Banaite gate. Banaite alipo. Sorry kibono. Banaite alipo. Banaite kitu zetu. Ndi huyu. Sababu kana hii mimi ereka na longu. Ndiko na kusona yeye biti masaga ndifamba ndakadiro. Anza nusuka wani, anza 5 nusuka 1 week. 1 week. Majari asina evidence, majora nusuka. Para mtofana kuti tikufana kuirekoda punishment yacho manje. Upload. Ndodi. Yana jua mara kuna hero. Kune masaga akasiyana kuno. Kune masaga. Kune ma 90 ma 50. Nesu 10 kg ziriko. Nesu 70. Ziriko. Ibindi zamasaga. Lima long saga. Oh, ndifta ndikuruza. Ini ndvari masaga ndosakada uida. Ati mayude. Mayude ariko kuti. Koya washa mfana kuita sei. 10 kg rakanaka. Yes nyasha. 10 kg rakanaka. Ko number 4 peke hii. Number 4 washi. Asa nga big kama saka bozi ya find ya number 5. Opeka ere masaga akapindurutswa. Nditi 20% okay. Nogara. Opeke uyakuza uko. Opeke hii. Washa lupiki. Vamwe chete number 4 5. Aranya kusiyana. Ngopeka. Ngopeka chete. Nakapika chibesi chete chikomeso. Daruda. Ngapeka dress. Oh. Yes. Ya nyasana. Ya nyasa iya kanaka. Aduh chete. Unaona kama shoksi. Dress. You know my dress I don't know. Romba. Kila ndio mafunza madress hapo. Hapo mafunza madress. Hata kana hapa. Bana kunonga na matrix. Kana kulune matrix utano zokungwa ndeji robe. Madress ndo kana. Kana kora mom darinde. Kana iwa. Atrachero Jua go cheuta hawo makiza na. Hakuna waruza Makiza na. O madress amvitao. Hata hivi swali pisika disijua. Yeah. Lipstick is warose. Nilipopo. Bora kuombera kudogo.
Haya. Uliakarotsamwa. Hayi washike ngoba echina zvokwadi. Ya nalokatia support. Number 4. Yakatoyeka umalike number 8. Sanga idress. Sanga. Number 5. Kama vese kana 1-1. Ya madipinzi. Chama como será somo. Amene wakaruzira. Oh my God, tunamisha mangwani. Wani wofamba legeka na 1-1. Into pega na magosi washinozokuona gogo washinogumbo Haina mzobani kukombaji. unless you utotaiwa atishamwa leso tutela yuka oisunga kadene tamu. Ndokushibudesho. Chiro dress zomupiga rimatins. Madrid. Ngawafambe vese atofamba. Kama down vai. Down do aende. Atina mainifomu ekuchechi kuno uku. Imewa. Mama wende nayo. Kwazoni. Maybe next time but no ikira tunotuka uniform yawo imwe. Anzanze washikumbira ndikulipire udoko wako by paying something. Nani tena de. Tena de. Ai wa masa game ziki. No game ziki. No one supposed that. We are supposed that. Muna timu dzomana da indizeni. Ndanga turi mashiro ndizongoi. Ndaida ndito waona zaunyora. Ngati uruna. Ndito waona. Wabise ngini. Rezo ita. Neza rezo hii. Guys, talaba saka game yatoita musi uyu guys, but mangona ndofunga ngo busy. Saka toita pa wiki lori tikuita punishment yacho. Next week tikuita ma apples. Saka zvigubu nazvo tocheka. Saka next week tochaita ma apples. Sponsor anokada kuda chekudzisa uchiite sei. But sponsor guys, anokada kuziva next week tikuita ma apples. Isu takangodawo futi anenge aruta futi tsvaga imwe punishment ndiyakaita sei. Asingambasa ingozwe isiti please akuna but ranguralo guys. Guys, good night. Tokuona guys. Bye bye. Tokuona guys. Sakana pane wanda kusupporta next week game yedu ya Tupita mnongwe bata kuseri moyo monduza. Understand isi mbese no voido kwa hakuna zvakadero. Ndino zo. Nga thank you guys. Saka tamtofana utagota weakness chimbotsvagwa next week no sponsor nani. Guys don't wanna go now. I will never be number 1 kubantu talent. This is always that don't format amusunga. Guys, good night guys. Washichi end the life with you go. Thank you. Thank you. Uchiita kana wachizoka chamwari. Goiri. Bye guys.